Papa Isabel nasi muchirongwa Boshongora segment makabate ko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya ndinadzo ndakapakata ndakabata dzandinadzo muri yeZimbabwe. Kusanganisira nyaya inorwadza muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yaitika mukati menzvimbo inonzi Triloni. Kana tira nyaya ku Triloni ndiri kutaura nyaya yeku Trillioni kunonzi ku Berry kwa Sabhuku Tapinda. Tafinda. Nyaya iyi muri yeZimbabwe inorwadza inosuwisa. Kune mwana ane makore 10 years ari grade 4 ari kuenda kuchikoro. Baba na mai vake vanogara mukati meguta reHarare. Iye anogara kumba kwa sekuru na mai sekuru na mbuya vanove babereki va mai vake. Mwana uyu azvisungirira nhasi muberere memba. Zvakawanda muchanzwa ndiri mukati mekutaura chii chaitika nemhaka yei sei zvasoitika. Mati mwana uyu akura sei? 10 years grade 4 ari mukomana. Zvakaoma. Ndine nyaya muri yeZimbabwe iri kuitika mukati menzvimbo yandinoshevedza ini kuti Mutare. Nyaya yekwa Mutare uyu inosuwisa panyaya yekuti izvo kuna baba ava zvavari kuita vari kuita sezvizvi kuti vanonetsa mukadzi zvokurwisa mukadzi. Baba vanoita zvemeso kuti vabuda kunze mukadzi akazviziva akada kutaura vanoita noise kudzivirira mashoko nokurwisa mudzimai. Vane nguva yakareba vachiita zvinhu izvi asi zvane zuro kuswera zuro vakasvika pakuburitsa bhemba pamba rekuda kukwasha mukadzi nevana. EGBV kai. Yes, domestic violence. ichokwadi. Mudzimai aenda kunoripota here? Mudzimai akaenda kunoripota mukoma KP. Aenda kunoripota kunonzi kwa Sabhuku Chatakatira. Adaro achafaenda kumapurisa. Vaenda kumapurisa kutangira ipapo ndo pane nyaya yazoita kuti iuye kunoku. 18 minutes past 10. Dzimwe dzenyaya dzingatarisirwa nemhuri yeZimbabwe dzinosanganisira dzipi? Inyaya mhuri yeZimbabwe dzekuti murume akaroora mukadzi ane vana vake. Mukadzi akaroorwawo zvakare aine vana vake. Noise yanetsa ndiye kurovana kwevana kwevabereki ava. Ndakupi kouko? Chiredzi. Nyika ino plus 263. Wana ndiwari kumenyana. Vana ndiwari kumenyana. Ndiri kuchiredzi koko zvakare. Kune vanhu vakaenda kuLenzi vakanotsvaga nzvimbo yekuti vaite maprojects avo. Ndokubva vapiwa nzvimbo kunzi apa vakatobhadhara zvese zvinodikanwa. Kureva kuti vane mazita ipapo. Padhuze pezvavari kuita zvipane munhu ane munda wenzimbe. Asi wenzimbe ndo munhu wenzimbe ane munda wake ega. Ava vane pavanogumira. Munhu yeye ava vari kuti maprojects avo vanhu vari pasi vari kuda kutaka zvikuda kupfuwa nguruve kuita sei zvichienderana nelevel yemari yavanowana. Uyo anoita zvenzimbe kwakuuya akalodha excavator kama kutimba zvese neimomo macho imomo muri kuita ari kuvabvunza panepo pamunda pedu mapepa edu aya ko muri kupinda sei vanozvanzi mukavabvunza ivavo vakakupa imvumo vanokuziva kuti panapa ndepangu ende ndopada une mapepa ere handina but ende mabvunza ivavo. Saka iye vadzokera here kuLenzi kwavanopiwa mapepa? Vadzokera vekuLenzi vari kungoti tichauya kusvika ndazopiwa nhamba dzekuti nditaure nekuLenzi. Saka iyi handisati ndakuipinza nhasi ndangoti tizive kuti iriko but ndikapiwa nhamba kubva kune wekutanga muofisi yekuLenzi yekuchiredzi. Chataura navo kusvika wekupasi kuti koimimi kana muchiregerera munhu muchingoti muchauya iye ari kuramba achingodzikisa maexcavator achipaza munhu ko mukasvika nzvimbo yapera nemunhu ari mapepa ende uyo ari kuti kwanzizo vanondiziva kuti takataura nekusvika papi pasina pepa. Ichiredziyo ivo vakaudzwa kuti munhu apedza nzvimbo idonzi tiri kuuya. Vanenge vachida kusvisa nyaya kuchimuti paNational FM unobatika sei? Vanoda kundibata muri yeZimbabwe unobata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndichazokuudzai chaSabhuku ari murandakadzi chirikadzi iri kushevedzera kuti mukangogaragara $3 munozviziva kuti inini handina murume. 21 minutes past 10 ndopafika nthawe pari manje National FM ndisu tine chikunyana. Paka mapindira papi Mutare Zimunya right Sabhuku Chitakatira. Good. Isaac Ndebvu Wasu Dokasi Ruthi Magwaza
ndokwawoka iye kumisazosiva ka muimbi mkuru pasta zvakare Brian Samaita the Eastern Igwe ndokwaro vanoveli mapope aiwa ndikuti muri yeZimbabwe nyaya ndikuda kutaura panapa inyaya inoramba kunyangwe nemutemo wenyika kuti kana uchinge wakaganisirwa iwewe wakaganisirwa ndiwe basa usi mutongi kune vanotonga ndizvozvo ndoko unofanira kuti uende ikoko inzwa iZimbabwe pane baba vane musha wavo vane mhuri yavo baba zviri kuitika mavari vane makore vaine mukadzi wavo but vakadzi vanoramba vakasimba chikonzero chavakapikira nekuda ndechekuti vari kuziva kuti mari yakaenda kumba kwedu ndakaroorwa uyezve ndakura ndani vakuwasha ndichigara pamba apa ndikarasa imba ndayerera mungaziva here kuti vava nenguva yakareba vachigara sei right vanhu ava vatori nemhuri baba vatori over 70 years right okay but amai vari kuma 50 something zviri kuitika ndezvekuti baba ava vane karudo mavari kana nchiti rudo harina kuwandira mumba vanombobuda vachitsvaga varoora dondo vakaita magirlfriends mukadzi akazviziva vakabvunza mukadzi vanonetsa mukadzi nekumurwisa nekubvaridza nehasha saka izvizvi zvakazoitika ndezvekuti baba ava vakazokwanisa kutsamwa zvekubuditsa bhemba pamba rokuda kukwashamura vana pamwe chete nemukadzi kusvikira maiwaudzwa nevamwe kuti nerimwe ramazuva rufu kufa munosiya nyika endai munozivise vemutemo semapurisa kuti aiwa ndo zviri kuitika izvi ndabuditsirwa bhemba vachibva vaenda kunoripota nyaya iyi mhuri yeZimbabwe vachisvika ikoko baba vakatorwa nemapurisa baba ava vane chirwere chekudonha so vanozika andika vane mafetsi chekudonha andika but pakaenda kunoripotwa pane bhesi riri pamutare remapurisa kuti Kambaombe ibhesi riri kudhuze ikoko vakaenda kunoripota pabhesi varipota pabhesi baba vakatirwa nemapurisa chibva vaenda ipapo baba vachibva vadzoka vachinzwa kandizo isusu munhu wenyu anorwara anogona kutifira pano saka takumudzora ikoko ndobvadzoka kumba so vana nevagarisani munzvimbo manje ndo pavari kuti tingabatsirika sei nokuti hongu vanorwara pavari kubuditsa bhemba kuno vari kubuditsa zvakare bhemba vari murwere kudzoka kwavaita zvakare hazvivakwanise kubata bhemba vatove nesimba nekuti vachidzoka kwava nesimba nekuti vakuziva kuti kukamba yemapurisa handichasungwi nekuti polisi inoti inoita sei ndinorwara saka iko zvinozvi amai vakurarama vari panguva yakaoma nevana nokuti baba vari kuziva ndikaenda kumapurisa ndinonzi ndinorwara vanotofira kunoko havazotemwa here ko kana vatemwa zvichafambiswa sei nenyaya yekuti kwanzi izvo vanorwara tibatsirei toita sei tofanira kuenda kupi Zimbabwe muri kuinzwa iri kubva kwamutare ichokwadi baba vari kushungurudza amai kusvika pakusoromora bhemba vachiudza kuti nsiku ndiibodzi yes unienda kunsvichiri kumanda unofa ndakutema yes amai vaenda kunoripota kumapurisa baba vabatwa vachibva vanzi hatikwanisi kuvachengeta panapa nekuda kwechirwere chavainacho mapurisa ndovataura mashoko aya here kana kuti matare edzimhosva no kumapurisa anando matare edzimhosva aenda kumapurisa achibva adzoka dhokita rakavhurwa harina kutovhurwa hatikwanisi kuvachengeta pana hapana chakavhurwa vanga vane mapepa pavakaenda kukamba emapurisa vanga vane mapepa ekuti vanorwara avangasina mapepa anobva kwadhokita angasina mapepa akatozvitaura ikoko iye akangotaura ega ndodwara ine ndodwara ine uyezve bhesika rinenge riri munzvimbo munogara vanhu totozivana kuti bhozho nditsotsi nenge mutambi webhora nenge akadai so anorwara nechirwere chakati saka izvozvo zvakatoshanda makwanisi here kubata mutauriro wemapurisa weManicaland inspector Chinyoka ndazama kuvabata but nguva yangu yesei ndanga ndichizama kuti ndingawana sei nhamba dzaofisa vari paground kuti vakwanise kutibatsira kuti ivo vangaitawo maichiro api ende nekuti vese kana vachishanda vane mutemo unotoudzwa kuti zvikuzosvika kumabhosi but vane mutemo unotoziva kuti kubva apa tosvika pa kuti ivo pachavo kana vanzwa kuti munhu ane bhemba but anogona kuuraya munhu zvaanorwara ndofanira kuitawo sei kujeri hakuna madhokita handizivi kuti hakuna anazviremba here hakuna varwere saka arwara ari kuchipatara anodzoka here kumba ameno regai kapa tinonzwa kanhau izvozvi mutondi watonga pabodzikana Nambia toedza kakubata mutauriro wemapurisa handitika ichokwadi Commissioner
potemba nyati. Tinzwa kuti nyaya yekwamutare iyo inofambiswa sei. Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM nthawi gopa na 29 minutes to 11 lekizani kati vemfeso. Tiri kunzwa kama versions akawanda pa nyaya yekwamutare yamuri kutaureya. Ndosaka ndivekireni vateereri vakawanda. Kudiniko? Zikanzi nemumwe muteereri. Okay. Kubva pandinogara kuenda panyaya yemataura iyi. Yes. Maybe 200 meters. Ali pafupi. Ali pafupi, ali padhuze. Yes. Zikanzi nyaya iyi ndoiziva. Okay. Pamusha apa pane Shabini. Pano mwiwawawa, pano chewawawa. Okay. Right. Zviripo apa ndezvekuti izvo anogara achitovava mudhara kumukadzi kuti ane kusaona kwanda because mukadzi kana muchitengesa doroka munenge muchiita sei munenge panenge pane varume kana achisevha doro dzimwe dzenguva mamwe mundhara anomboti materesera kuti ane munhu uyu haasiriwo. Saka nemudhara nemukadzi vanogara vachinetsana nenyaya yekuti maybe une zvauri kuita pano unoya kuzomwa doro paShabini. Murume ari kufungira kuti mudzimai ari kuita chifambi. Yes. Okay. Saka ipapo manje kana vazodaro vazonetsana ndo panobata mudhara Bhemba. Iye mudhara haasi kuziva here kuti kubata Bhemba imhosva. Ndo nyaya manje takatakudzana nevateereri vacho kuti nyaya iri panapa haizi nyaya yezvavari kuitirana kuti murume ari nachifambi here kana mukadzi ari kuti achifambi. Kana ivo vakaroorana vanoziva kwavakatangira nekwavakabva. Asikadi mumwe nekuti aruba auti achifambi anoziva kwekuenda. Asi nyaya yanetsa panapa ndeBhemba. GBV. Kumbunyikidza kushungurudza mudzimai. Handiti. Saka kana kuti iye ari kunetswa nemukadzi obva bata Bhemba ndiye azotangirwa manje pamusoro pezvaari kuitirwa ka asi mukadzi aseko kuenda. Ko iyo Shabini yakarejeswera ipapo futi. Rega timbonzwa kwadiwa vateereri. But wataura chokwadi. Taura chokwadi. Kurwara haisiyo passport yokutika usoromore Bhemba. Aiwa utora Bhemba nokuti romurwere. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini 0713938538. Baba Isabel. Kunonzi kukundra. Kurudunura. Word by word. Right. Uchizwa wega kuti zvataurwa apa. Dambudziko hongu baba vakazobata Bhemba. Asi Shabini iyi ndokuri kubva zvese uku. Doro riri kutengeswa apa riri pamutemo here? Yes. Ndio munowanikwa muchitengeswa mbanje imomo. Vanaguka. Yes. Ende iro dambudziko riri kuita nevari kutengesa nevari kubva ipapo zvakare vari kubva vadzakwa zvakare vachinoita dambudziko kudzimba dzavo futi kureva kuti pari kuberekwa zvakawanda apa. Kwete kwa Mutare chete. Aiwa. Kwete Manicaland chete. Izvezvi Zimbabwe yose. Muno muHarare maShabini akawanisa pane katonzo kuchema kuti pane pari kuitwa mutambo wokuti road yo haitofambiki nayo musi wavanenge vakaungana varume vanenge vachingoti kungofamba kudai so vakatarisa kurodi kune vanhu ikoko vachirasa mvura nyika ichidarika avatarisika pachena vadhakwa ende nzvimbo iyo iri kunzi hakuna zviya zvekunzi uchambonhuka kastiki mavhu eipapo haite nekuti esakanganisika kuti ndichambonon'ona mazino vanhu vanenge vachingorasira mvura pese pese apo mudzimba munogara vanhu kune vana vadiki vanodzidzei ya aiwa ichokwadi icho chataurwa nomuteereri wedu. Sudzurai ichasabhuku wechidzimai katobva tapinda nababa Kwaramba muchitoro. Rega ndingopinda mukoma KB chichazopinda pokupesa chiko chakateverana mukoma KB. Muri yaZimbabwe ndapindira kunonziko kutrilioni. Okay. Kutrilioni nhasi mangwanani ano kune chiitiko chaitika muri yeZimbabwe chokuti kune mwana ane makore 10 10 dzokuberekwa. Baba namai vake vanorarama vari mukati meguta reHarare. Vana vaviri uyu ane 10 years wandotana nezvake ane mumwe wake. Baba naamai vakawirana kuti vana ava vachaenda kunodzidza kumusha kutrilioni vachigara kumusha kwanatezvara kwanove pamusha paamai vevana ava. Okay. Kureva kuti vana vari kuchikoro kumba kwasekuru nambuya amai vabai. Okay. Vaenda ikoko nezuro mwana uyu ane 10 years ari mukomana haana kuenda kuchikoro akarova zvese zvinoitaka kuti mwana aende kuchikoro zvanga zviripo right. Nhasi mangwanani kuseni vachibvaona kuti kamukiro aka nemaitiro acho haasi kuda zvakare kuenda kopi kuchikoro zvikanzi nambuya ngatigezei aende kuchikoro. Ndobva abuda panze ndobva aenda muberere memba anditi aenda muberere memba munhungo dzedze dzinenge dzakarembera dziyani. Yes. Ndobva atora bhaketi vamuona nebhaketi vati ari kunogeza.
ndobva atora tambo yake ndokutotsikirira bhaketi ndobva azvisungirira pai muberere memba akurwadziwa kudhonza makumbo kuti bhaketi riya rabva radona ndobva arembera tambo basa rayo rakutoshanda yasipa nkosi akushedza hama yake mbuya ari kunzwa kuti munhu ari kushedzera but voice riri kuenda ndokunomhanya vari kuona munhu amudenga ndokasumudza kamwana kaike vasumudza mwana uyoyo ndokushedzera vanhu manye mubvise tambo vanhu ndokumhanya kunobvisa tambo ivo vakamusumudza mudenga kuitira kuti tambo isedi isamu hake ndobva abviswa mupenyu abviswa kudaro manje ndopatoda se kufonera vabereki vemwana vabereki vemwana izvo zvatori paroti kuenda ikoko ivo vachibva vamutora so nyaya indaida kutora mwana manje kuti instead kuti vaende nemwana kuchipatara kuti tambo iyi ine zvayatokanganisa saka ivo havana kuenda nemwana kuchipatara vabva vaenda naye kune imwe chechi inobatsira pfungwa dzavo dzamanya kuti kumwana kuzvisungirira imhepo saka vari munzvimbo kusanganisira hanzvadzi iri pamba apa iri kushevedzera kuti isusu taakutya uyu mwana womukwasha uyu mangwana dai mwana uyu afa hapana chataitaura chainzwika kuti ndozvauraya mwana ende zera rake kuti muti vanhu mwana azvisungirira zvaitora kurema kuti vabvume vanhu vaingofunga kuti mwana akaita sei akaurawa tinofanira kuita sei kuenderera mberi nokugara nevana vere tomudzorerere apa maschool fees akatobhadharwa pavapfuura nekuchechi havana kuzosvika kuchipatara havasati vasvika kuchipatara vangoenda kuchechi asi ari sei utano hwake mukoma KB tambo kana ichinge yambodhonza mwana yekuti vatozomunzwa vanzwa kuti voice riri kudana rusiro iri raenda iri kureva kuti pana zvatodistebeka chipatara ndo chinofanira kuzotaura kuti aiwa itai zvakati kwete mweya mutsvene vanofanira kumhanya nemwana kuchipatara asi chii chakonzera kuti nezuro mwana arambe kuenda kuchikoro nhasi adhonde zvekare kuenda kuchikoro ndoshoko risiri kubuda kuti vabereki vakuda kuti vasvike padhuze vagare pasi nemwana kana kuti vanoona nezvekukansela vana vambotora mwana uyu ataure chokwadi nokuti kana chisina kubuda zvakare mwana uyu akasiyoyo anodzokoro kuti inyaya yebullying amino kana kuti kuchikoro kwacho akarohwa here zvaakarohwerwa ndezvekubva kumba here chii chanetsa pakuda kunzwisisika 0713-938538 0713-938538 kana 0789-600-748 0789-600-748 tibve kuti atetekeri anititani hanzi Shabini iyo yekwamutari panyaya yamataura babesa bill yakarejesa here ipapo 2 minutes past 11 baba kwaramba wari mustudio manga muchitaura nemutauriri wemapurisa weHarare province ichokwadi muri yeZimbabwe neimwe nzira taifanira kutaura nainspector Chinyoka vanhu vemutauriri weManicaland kwamutare tasema kuvabata inspector Chinyoka foni yange yachiramba but tada kutsvaga ruzivo kuti tingabatsirane sei nayo nyaya chopu ndobva tabata inspector Chakanza vachibva vati vanofanira kuti kana pasina 1 pano vatanga kubvunza kuti munhu ane mapepa here eurwere hwake pari mapepa asi kuwanikwa ende ndaita tsvakurudzo chokwadi mapepa hapana but kunongozivikanwa kuti munhu anorwara anombodona so kanzi right tikazobvunza zvakare kuti kuvepo kwemapepa nekusavepo kwemapepa chii chinofamba zviganzizo kurwara nekusarwara kurwara inyaya yakazvimirira urwere inofanira kurapwa bhemba imhosva yakazvimiririra kana vakaudzwa mashoko iwawo pabhesi pavakaenda vanofanira kuenda kumain office vonoona officer in charge ovaudza nyaya iyi vanobatsirwa but uyu anofanira kunge ari musungwa kwaanoenda ikoko ndo vanoziva kuti apa neurwere hwake anofanira kuenda papi so amai avo vari kumbunyikidzwa vari kuchidzirwa nebhemba ngavaende kumain office yemapurisa vanoona officer in charge votaura nyaya yavo uyu akasati ndinorwara ndimunyaya achaudzwa kuti nokurwara kwako tipowo mapepa kana usina mapepa oendisa kuna chiremba asi izvozvo hazvinei nyaya yebhemba ndizvozvo ari kuchidzira GBV tobva ipapo vari kutengesa hwahwa
imhosva yavo vari patuva baba Isabel ndawezire kudiana tsudzura itinzwe icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima navo senyika ino Zimbabwe tinenge takapakata tiri mukati mekufamba nacho chimuti charemera dzinza muri Zimbabwe ndakapakata nyaya ndinayo panapa yes ndine nyaya yekurafingora nyaya yekurafingora yandinayo panapa ndeya Sabhuku ava vakafirwa nemurume nematambudziko akashayika mudzimai Sabhuku mudzimai ashayika ndo vakabata chimuti ndo vari kutonga ndo mukuru wevillage ndo pazvinosvikira ipapo inzwai Zimbabwe nyaya iripo vagari vemunzvimbo vari kuchema vachiti wangu kunyange vari Sabhuku sekitari ndo kune imwe imba dare ravo ndio rimwe imba kureva kuti village yese inenge yakatokwana ipapo pati Sabhuku ari mumwe chete saka secret inezvise zvinoitika imomo zvinozikanwa nevanhu vese kwandiri kutaura kurafingora uku ndekwachifi danda jena Sabhuku ava murume wavo afa izvezvi kune mainputs anotumirwa aya nezvinotambirwa muvillage zvinosvikira kwa Sabhuku murume wavo akafa kudaro ari kutambira pachibva pazoonekwa kuti pane mazita evanhu vakafa vari munzvimbo sokutambira kunoita murume wavo mazita evanhu ivavo ari kutambira ndiani ari kutambira on behalf yevanhu vakashaya right kune vamwe vanhu vari muvillage imomo vakafa asi mazita anenge ariko kwa Sabhuku ari kutora zvinhu zvevanhu vakafa ndiani ndiSabhuku okay zvino zita rinotambira asi ratambira kumba kwemunhu akafa akusi kuenda zvinhu zviri kutambira zviyazve zviri kutorwa nemumwe munhu zvitorwa naSabhuku vanhu vachibva kunotambira zvakare mainputs wiki rapera iri pakatotambirwa mainputs akanga asvika ipapo Sabhuku ndobva vati kuvanhu muri kuzviziva ndiri shirikazi muri kuzviziva ndiri munhukadzi mukutambudzika vanhu ndiri kukumbira munogara pasi shoko riri kuya nderekuti munhu wese pamusha umu mukabvisa $3 ndinokwanisa kurarama zvakanaka mungagarawo sei naSabhuku nyachitambura so shoko rakataurwa asi asati atumirwa vanhu asi ninyaya iri kuitika ri kuziva kuti shoko riri kuita sei riri kuuya vari kuti seshoko riri kuuya wangu shoko iri tisvitsiraiwo but asati akuwapa mhosva vakaritaura but risati ratorerwa mari okay vanhu vati tigare tiaenda kumberi ndizvo eri tinokwanisa kuchengeta Sabhuku kana achitambudzika kana sina zvaanowana 1 2 panyaya yemanputs kana munhu anga achitambira musha urimo mubhuku raSabhuku munhu achibva afa anofanira kuti aite sei anotambira here zvinhu ko kana zita racho richitambira zvinhu zviya zvinoenda kumba kwevanhu vakafirwa here kana kuti kumba kwaSabhuku kana kuti zvinotambira here kana kuti kwete ndiani wabweresa nkhani paNational FM vana vemunzvimbo sei vane here umbowo vane here maV11 yokuti murume waSabhuku akashaya ari kutambira pane vanhu vakatisiya vane mazita achiri kutambira asi zvinhu zvacho hazvisi kuenda kuhama dzavo zvakabva zvaboda mazita achitambira pavabva kutambira izvezvo ndokubva vabvunza kuti nenge haana kufa here zvikanzi sori mazita arimo but anga asati abva mubhuku ko kana asati abva mubhuku muri kutozviziva imi kuti akafa but asati abvisa mubhuku sei richitambira munhu mupenyu asingatambiri so zita remunhu akashaya rakashedzwa bwera kuno utakure mainputs voisa pasaidi zita remunhu afa rinoitwa sei kana akafazve munhu achisipo rinofanira kutobviswa guva rinotambire haritambire guva riri kutambira atizivi tibatsirei inyaya yasvika kuno vateereri poitwa sei ndechekupicho rafingora but izvezvo mukoma KB nyaya iyi imbotibatsirawo kumwe kwamuri kuziva kuri kutambira mazita evanhu vakafa nemazita evanhu vasipo hai yakazara maiwe maSabhuku lekezani katibve munango ali pantedwe 0713938538 0713938538 kana 0789600748 vateereri vanenge vakatobhipa tori nehasha dai vari padhuze
Aiwe. Muntu arafashiwa antambira. Ai 0713938538 Boshongora brand ambassador we DMR Earth Moving Training Specialist 17 minutes to 12 Papa Isabel pane chimwe chiri kupisira chamugado chisvika kumuri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndikuzivisa kuti ndine nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe. Nyaya yandinayo inoramba ichidzuka kurafingora. Inyaya yokuti izvo kune murume akaroora mukadzi wake. Okay. Aine vana vake vaviri. Mukadzi akaroorwawo zvakare aine vana vake vatatu. Varumepo vakaroorana havana kuita mwana. Mudzimai ane vana vatatu. Murume ane vana vaviri. Iwo pavari kugara vese havana kuita mwana. Ende vana vavo vese vari kugara navo. Ende vana vese vari kuenda kuchikoro. Okay. Ende vana vese hapana akaroorwa, hapana akaroora. Vari kuenda kuchikoro. Dambudziko ranetseko zvinozvi nderekuti vana ava vanotorana kuti iwe uri baba vangu, iwe uri wamai vangu. Vakatanga hondo yekurovana. Panorowa munhu. Panorovana vanhu. Nokuti nyaya yanetsa ndeyekuti vana vemurume vakomana vese. Vana vemukadzi kune 2 vakomana nemusikana 1. Okay. Saka yakabalansa. Musikana iye ndiye atori nemoto ari mwana wekwamai. Mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitifa. Tiri vasiyaiti tiri matikitifa. Mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitifa. Tiri masiyaiti tiri matikitifa. Akomana pakufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa. Tiri masiyaiti tiri matikitifa. Rapo fofo. So nyaya yakazonetsa manje ndiyekuti varovana kudaro vana vari kukuvadzana zvekuti vanosvika pakuti vakapinda mumba vana vanogona kupinda mumba vachinotora hembe dzaamai vari vana vemurume vachinokanda pasi. Vana vekutora zvakare votora hembe dzamudhara uyu vachinokanda pasi vachinoshevedzera kuti shamari handina basa nazvo kana kuti ndibaba vangu vakadanana naamai but hakuna chimwe chinhu chakaitika apa chakafanana nemwana. Amai vedu kutoshandawo pano saka takafanana panapa haungazviti tisu vana vababa tisu vana chaivo vepano. Okay. Ava vari kuzvita mari isusu tisu vana vaamai vepano ende amai vedu kuti vauye pano havana kuuya vega vakatotorwa nani nababa vako ivavo vakatovasiyisa zvavaita. So mwanasikana akabva aita mukomana wake aita mukomana wake mukomana wemwanasikana uyu akabva apindira panyaya idzi akugurupu rekwaamai kureva kuti vavangana va4 vagara vari 3 plus mukwasha va3 vakasangana nehanzvadzi. Mukwasha akasangana nehanzvadzi yemusikana but ari mwana wababa hakaka zvibhakera ikoko kusango ikoko. So mukomana ari kubvunza zvikanzi musikana wangu ari kushungurudza musikana wangu. Saka nyaya iyi yambotura kuti iso machairman vemunzvimbo vagadzirise. Saka vakatodaniwa kunzi weekend musi weSaturday vave vagarwe navo pasi. Vakuru vakataura mashoko ndichera nemamwe makuru anotaura mashoko ekuti takataura nyaya isusu yekuti hatikwanisi kurambanisa vanhu ava kana vakonya kugara pasi nemhuri dzavo vachidziudza zvokuita sababa naamai kuti uri mwana wangu but kana maapanapa muri vana vedu hatikwanisi kuvaudza kuti ramba naye. Asi isusu zvachaudza ndechekuti makudzidzisa dzimwe mhuri dziri munomu tichavaudza kuti munogona kubva munzvimbo. Ivo vabereki vari kuti kudini kubudikidza nekurwisana kuri kuita vana vavo. Dambudziko randaona mukoma KB wandakakwanisa kutaura naye mukadzi murume akaramba ndinoona sekuti ivo pachavo havaremekedzani. Okay. Mumwe nomwe ari kumira nemhuri yake asi vachigara pamwe chete. Vane nguva yakareba sei vachigara vese? Havasati vakwanisa gore. Havana gore but vana vari kudhererana. So muri kuti baba vane vana vakomana 2 amai vane 3 2 vakomana 1 musikana. Asi musikana akazoita mukomana wake plus mukwasha kwane vakomana 3. Saka dhifikiro uri kugara yakaremera kupi? Ati mukwasha uyo kurafingora ari kupindira panyaya idzo sani ari patoshevedzera kuti uyu mukwasha kauyo musi wachazoona kuti musikana iye yakatokemba nekwebura achafire. So mukwasha ari kurova vatezvara anatezvara
ari kusimbiswa kunzi aiwa zvina basa izvi havasi vana vamai vangu amai nasi rafengora iri kupisa iri kupisa. Okay, regai tizotora kanhare tinzwe kuti vadiwa vateerere vanoti kudiniko kubudikidza kanedzese dzapfapfaidzwa dzatsudzurwa dzakwapaidzwa napapa Isabel. Titendereka timbopinda muchitoro nevasawira vedu veSoul1 Electronics. Hanzi ngavaende kunoongorora kuchikoro kuti chii chaka chichipa mwana kuti arambe kuenda kuskuru. Even pamba pauri kugara nagogo apo muzukuru ari kugara zvakanaka here nagogo. Okay, lekezani katitakure munango pantikedo 0713938538 kana 0789600748. Hello National FM. Wakomana wekangorongoro Jais. Say. Ziri kufaya here. Muche ndiani? The Mr. Intelligence. Amai we Kelvin Zwau. Yes baba. Tibatsire itinzwe. Komana Rafingora ka iyo ndio inonzi hondo yemadhisimia manje yepazivisi. Ya. Ukati uyo mukwasho dzungu rake rokati asale mwana wa Maisabhuku. Aiwa, ari kuda mudzimai wake zvi. Ndikuona kadzungu kacho kemukwasho ka ndofunga anenge mwana wa Maisabhuku awo wari kubhadharisa vanhu kumakuwa. So vabereki vevana ava vanofanira kuita sei? Vabereki vevana vamanje vanofanira kubatana. Indiri kutoona kunge vabereki ava vane rudo asi vana ndovada kukonzeresa nyonga. Okay. Saka pane vana manje zvakunetsa manje bhozi vana vacho vanenge magondora vanonetsa kutsura manje shuwa community inofanira kumira pakadaro. Right. Asi ndoda kunyatso kubata chemwana uyo nozobata chemapurisa icho 2 minutes. Okay. Mwana uyo ndiri kuona kunge pane zvakamboitikawo zvandoziva but haana kuzozvisungirira hake. Mwana uyo bhozo handiti akaenda kunogara nagogo kumusha achibva kutaundi. Vana ava vakatobviswa kutaundi vakanzi vanofanira kunodzidza kumusha kwasekuru nambuya. Ipapapo ndo pane kanyaya kekuti hongu inogona ngeri bhuli kuchikoro asi mwana uyo ndoona kunge haana kufarira environment yekumusha nenyaya yekuti vana ava vanenge vanga vasingambogara vachimboenda kumaholiday ona nagogo chi. Saka change environment yekubviswa manje kutaundi vachitakura magunanzika zvasiyana manje nekuda nagogo akuona kunge ari kushushwa bhozi kumusha aibatwa sezai kutaundi aibatwa sezai but kana akumusha manje vanagogo vanenge vakutangira pamusoro manje vasingazive madiscipline aiitwa kuti kutaundi. Okay. Saka ndoona kunge mwana uyo zvange zvakutomuremera kuti akakamwereka zvaitomubohwa zvogara kumusha. Pane vana vakateerera izvozvi handitika vanogona kunge vari kusangana nematambudziko iwayo. Ndezvipi zvamunofanira kuti muvakurudzire? Ini ndinotokurudzira vabereki kuti kana vanagogo variko kumamisha kumaholiday vanofanira vachienda kuna nagogo achijairira zvekumusha. Okay. Kuitira next time kana zvekutaundi zvabhainda mwana akaenda kumusha anenge atone chijairira chaakagara achimboenda kumaholiday. Ndiwo upenyu. Ndo upenyu but akangoramba ari kutaundi ozomuendesa kumusha kuti wakuenda kumusha shamari apa ajara tuma ice cream ozotakura mbambaira kanyemba. Usadaro iwe. Ndo vanamboya pamapurisa apo kebi ndoona kunge ini nhangu mapurisa ayo pabhesi ndoona tumabhesi twakawanda KB tokumbira kuti mutauriri pamuchataura nawo pamabhesi wamboongorora bhozi pamaoriginal police paper vari kusiya mapurisa enharaunda. Okay. Pari kusara pasina maoriginal saka vanhu vakaenda nenyaya manje vari kusvika pane mupurisa wenharaunda uyo asina first number uyo saka hapana nyaya kwainoenda. Matoona kuti uyu akatodzoswa munharaunda nenyaya kuti mapurisa ayo enharaunda wari kutoziva kutoti kumba uku ndekweshabhini saka kana vanzi wanyota wakamusunga munharaunda hapana magunanzi. Maona manje. Aiwa tanzwisisa zvamataura. Saka mabhesi aya manje zvavari kuita mapurisa zvangofanira murimi manje akarima chibage chake obva apfekedza chidhori kuchipfekedza hovhorosi soko ikauya 1 day unotoona mangwana yakutodya chibage akagara pamusoro pechidhori ichocho. Tatochijairira manje wakutoziva kuti aiwa nyange tikadai so tikaenda pabhesi apa nongonzidzokera kumba nenyaya yekuti hapana original zetarapi. Okay, so munoda kuti titaure kuti kudini kuna Commissioner Potemba Nyati? Wambopota wachimboita mainspection wachimbonoongorora tumabhesi twese utu. Ane muri kutoona apa mukadzi wetu atokurudzirwa nzoenda kuna officer in charge ka. Haachatoendi bhozi akutoti kuti ane mhosva kuti pamba pake pane shabhini. Rege ndingoti Innocent Manyoso boss London British chingaipe Shekubende Matono Victor Katiyo tinashe gotora madziwanzira Elias Arumando Trimo Liba Orisei
Ndarangu Steven Siabua, tichaona Shumba Makuerere, Guy Samuel Ogwaya, Mai Craig Pachaoma, Mai Nosta Murisei, Mai Gotora na Mai Chingaite Pamvuru hapo, Rebecca Foster wakati zako, Alex Gweda Hesi, Designer Disgust Gweda, Jennifer Dichali na Nengton Chingoma urisei zvako na Mdara Magwaza ari pagurungwe farm hapa na Eso Prumero nokoti po rigiti pu kuna Boss London British Chingaipe. Tinotenda vaita basa 11 minutes to 11 paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Ngoma kendi makadiko. Tinosimba makadiniko. Ngoma kendi ndivezi keti ya kumusokoza na ndiripa bindula hapa. Kuri seko kubindula mukoma Tedias. Kubindula kuri right kana kuti sokoti foxi kuma kundivezi kana nikuzi marange mukoma kendi. Kana kuti? Kuma kundivezi kana nikuzi marange ndiveza kubocha kwa marange. Aiwa tinotenda mukoma marange tibatsira itinzwe. Paka titakatira mukoma kendi. Yes. Ya, chokwadi kutadzirana kukawapo but kumata bhemba chaiko hakusiri right. Iye ingore mhosva yakazvimirira pachezayo. Saka ndinoona kuti mapurisa akakanganisa pakutaura kuti baba ava vanorwara, saka zvanorwara kudai soro vadzokere kumba. Aiwa vanoramba vakuzvitutumadza vachiti inini ndinorwara. Kunyange kana chavanoita pamba ipapapo vanongoti ndinorwara, saka vanopedzisira vazouraya munhu. Mutemo unofanira kushanda semutemo. Saka mudzimai uyu anofanira kuita sei? Imba magariro amaita ipapapo kuti munobata assistant penyati ava kuti mobvunzo kuti zvinenge zvakamira sei. Dzimwe dzekumapurisa vari wrong kana kuti vari correct, tichizivawo kuti munhu akanga achirwara ane kodzero here kuti anoita zvaanoda munyika nekuti haasungwi. Aiwa tinotenda ingomutsai vaviri vatatu tinzwe. Mukoma kendi nechikumbiro chandinacho ka. Ehe. Mufesi anonzi King Mambo Zuyayaka. Taikumbira mutaurire mukuru wekuredhiyo kuti uyaya mufesi yanafanira kuti pamunozona makuvhara chirongwa iye muita zvekumufonera anga achizolevhura nyaya dzese dzinenge dzataurwa pasi. Mutomupa riri basa murume uya anonzi King Mambo Zuya. Aiwa chikumbiro chanzwika, regai tichisise kuvakuru. Chekanya mukoma kendi regai ndimhorese kwakaberekwa mai vangu kwamusabayana kubocha marange. Unza murese kwa mfokozana. Yes. Ndobva ndaunza matitezvarange kwachinogurei, bende kwachimhanda kubhindura, bende kwadzoreba kubhindura. Regai ndirowe futi mukoma kendi. Pfapfaidzai tinzwe. Dike bezvembora. Kava. Marange. Yes. Vanomuti marange. Vanomuti marange ari kubhindura. Ari kubhindura anobva kubocha. Asi achinzi marange munzvimbo yebhindura. 0713-938-538 0713-938-538 paita Munango Pantedwe papa Isabel. Hello, Bosho. Zviri sei seko mwanakadzi? Bonji, mai ano pa masteps apo. Tibatsirei mai ano, muda kutibatsira pane chipi? Ndinoda kubatsira pane chemwana kuzvisungirira uyu hei pakashata pa. Unofunga kuti chii chakapa kuti mwana azvisungirire? Ini ndotofunga kuti vabereki ngavatange vanotarisa kuchikoro chapana here chakatoti mwana azvisungirire. Chekutanga mwana haangangotangisa kuramba kuenda kuchikoro. Saka plus nepamba vabereki vave vacherechedzo kuti gogo vaigara zvakanaka here nemwana zvisene kuchikoro nemunharaunda vanogara. All right. Handifunga ndizvo chete, ndinongomhoreso mbuya vangu vari padzizeta pambuya Mevi. Natete vangu nemurora wangu Mamoyo. Right. Aiwa, maita basa mubata basa. Rikiti boo. Tinotenda maita basa pa steps hapo. Hello National FM. Oh. Network yacho 0713938538 kana 0789600748. Chimuti hello. Bozo. Mamuka seko baba. Mamuka seko Bozo na Kanebo. Mamuka sei.
Tamuka kuri kuHarare. kuHarare kwakanaka, tiri kutaura nani ari kupi? Mutaura na Pota endesa uri muMutare. Kuri se kwa Mutare nhasi? Asi Mutare kwakanaka kune kazuva kari kupisa. Alright, tinotenda, tibatsirei tinzwe. Komamara nyaya yekutanga kanene. Izvo zvimashabhini zvemumisha izvi ndo zviri kutengesa ana guka nanani zviri kukonzera kuti vana vanzarauke mudzimba. Saka chinhu chekutotanga mutemo unofanira kunyatsotarisa type yevanhu vari kutengesa doro mudzimba kuti vari kuzvifambisa sei, nekuti tinenge vanhu vakawanda. Itori mhosva iyoyo. Itori mhosva yakatozvimirira iyoyo kune vanhu vese vari kutengesa doro mudzimba. Harizotengeseri doro riri regaba, ende mukatarisa zvimadoro zvaizvo zvinozvitengesa ndizvo izvozvo zviri kuzoita kuti vana naivo baba vacho kutozobata bhemba kwaanotoita kunge vakatodhakwa. Saka iyo nyaya inofanira kutoonekwa zvakasimba kuti vari kutengesa madoro mudzimba vese ka ngavatorerwe matano, because kana mukatarisa mudzimba mumamisha vana havachateereri vabereki. Ndizvozvo zvinobudikidza zviri kubva kuzvimbanje, panotengeswa musha wega wega unotengesa doro hauchaiti mbanje nemakozodo zvimbwa zvinotarwa zvii. Ndo nyaya yacho, ndo pane nyaya ipo papo zvekuzobatisana kwavakaita mukadzi bhemba zvakatobva kunge akatodhakwa iyo wacho mukutengeswa kwedoro pashabhini apa. Iyo wacho wanga watomwa watodhakwa, saka kuzotsvaga kuti mai mwana munhu wazosevha doro mazomusekerera mazotaura kuti amaziso ekudhakwa aya. Okay. Aiwati ndinongoti dei nyika hurumende yatibatirawo, because katikatasa zvikuru sei kumamisha ndo kune kind zvimadorodoro zvinotengeswa mamisha zviri kuzokonzera mhirizhonga dzakawanda mudzimba nemunharaunda. Regai tibate mutauriro wemapurisa weManicaland kuitira kuti vafambire nyaya idzodzi. Asi hatikuda zveManicaland yese, ngatipotarisa Zimbabwe yese, mukatarisa vanhu vakawanda muZimbabwe ka vari kutengesa doro mudzimba. Ndizvozvo chaizvo. Saka doro iro rigari richitengeswa, ungasvika pamba panotengesa doro hapachaiti mbanje, hapachaiti zvimaguka zviya netinye zvakatowanda zvinotengeswa ipo zvisingabvumirwiba nemutemo. Zviri kunze kwemutemo. Saka mapurisa nganyatsoite basa rekuseka dzimba dzese dziri kutengeswa doro. Vanhu ngavarime zvinotaurwa napresident kuti munhu ukarima, ende tikarima hatiwani nzara munyika. Ndizvozvo chaizvo. Kutengesa doro mudzimba ndiwo wega unongochirarama, asi uri kuuraya upenyu hwevanhu akawanda nekuvhiringe zvakawanda munyika. Aiwa, tinotenda nemashoko matibatsira nawo. Saka ndinokumbira kuti ide zvadaro ndipo muto waviri watatu. Tsudzurai mukoma. Ndinoda muta mhuri yese kwataendesa vana vangu vanoti Siemens, Trishi, Liso, Munizeki, Johani, ndina Besti Panyazura apo, natinoda ishe nekasikana tanyaradzwa nevanhu vese vakateera national yese, ndinoti makadiniko, Mwari aswere nemi zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Tinotenda kazhinji. Maita basa 0789600748 paita munangu Chimuti. Hello. Tikukumbira umudzikise volume radio yenyu mukoma wangu. Hello. Tinotenda. Ndiani weda rutaro ari kupi? John Terry kumfakozi. John ani? John Terry kumfakozi. Kurise kumfakozi? Kumfakozi wakanaka kezize. Tinotenda mukoma, tibatsira itinzwe. Riri kutera cha sabhuku aka. Chidaka. Sabhuku mufasa kuti afa kamuzoti sara iri panaka yangu weka. Sakaji zvasiwa panaka ka. Saka ana kudzama kuti zvinhu zvangu zvichatorwa nasabhuku sezvo vakapiwa panaka. Saka ndo vanhu pavakava ange vanhu vakutoshambidzika. Okay, saka panofanira kuitwa sei? Vagari vemunharaunda vanofanira kuita sei? Vanofanira kuchibvunzana nasabhuku wowirana kana chiri chitsotsi chokwadi mhosva munhu akafa guva hatitambire chinhu inge akafa hana chanoa. Chitsotsi ichi izvozvo. Alright. Ingomutsai vaviri vatatu mukoma wedu. Alright, ndinoda kumutsawo anonzi Chale ari kumfakosi kunoku. Nasantu gentleman.
Ndomba namuta Dr. Kumfakozi. Right? Dr. Messias Timboa. Ingoti kuna bika na bozo ngora. Oh, rigidi. Kumfakozi. Akaka mfuti akaka? Akaka mfuti aka. Tuda kuzoka kukakwikidza na godobori. Na godobori. Chimbo ndiko uko. The next door chimbo cheto. Ule po rigidi vu. Ukati kamashi kari kukwidza. 0713938538 kana 0789600748. Hello pa National FM. Hello DJ. Zidi sem komongo. Bolato. Ndiani wangu ari kupi wewe? Mwa Manyawa ari kwa Mtare huko. Eheze, kumakoma wewe huko. Manyau. Kulise kwa Mtare. Kwa Mtare kuri bo DJ. Tibatsire imisa Manyau. Uyo sabhuku imbavha iyo. Sei muri kudaro. Munhu akafana otambira here. Ameno. Uyo anotombobvunza kuti uzuru kufamba sei. Okay. Atizivi kukanzi ese vane mazita atambira Mira MQ vachaita sei? Munhu akafana otambira here umapenyu asingatambiri. Saka vanhu vemunharaunda vanofana kunoripota kupi? Vanofana kutomboungana kutombomubvunza iye sabhuku wacho. Otomubvunza fair. All right. Tinotenda ingomutsai vaviri vatatu tinzwa kwa Mutare. Ndinomusawana mai vangu vari kunyanza kunyamaropa huko. Ndomusawa munin'ina wangu wariko ikoko futi. Ndatenda hangu. Aiwa tinotenda maita basa misa Manyau. Ndotenda lambo wakadaro DJ. Sharp. Paita munango pantedwe baba Isabel. Hello pa National FM. Hello ngoma KB. Yebo. Ijo jakanyanya ndasubata chirongwa chapakati chebhemba icho kai. Icho chandidzikambo pakarejesta festival Shabina. Mashabini mazhinji kuti anenge akarejesta. Ona network yacho. Paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Haro kanjeba mukase. Mushe mamukase kwa Mkomodo. Mushe mutara na Lincoln Chingoma. Pa Major Brown. So kwa dari se mkomano gogo. Aiwa mkomano gogo ari right zvekuti. Polisi pakaenda murume kana zviri zvechokwadi kuti ndomatara akaita pakatadzwa basa saka chandiona nge hozi chafana nga chitwa basa nga vachanda makadzi kuchipatara yokodze yanora ekwa doctor yakuraza kuti Joshua uyu murwere kuti vanotara nemuromo wobwati chidzokera kuti hozi uri murwere kungotaura nemuromo chasi pasina kana mapepa pakatadzwa basa ipapo. Pakatadzwa saka vanofana kuita sei? Vanofana nge vachiita ndekuti wakufana nge vachitonona kana in charge anozani member in charge pa police station papo muzivisa then uyu akataura wache polisa wache anofana nge achizoongorora kuti hosi akasvika pakutaura mashoko yayo pasina kana makadzi. Okay. Kana zvatoramba futi vanogona nge vachitochinja kana mapolice station unoripota futi nyaya kune imwe police station. Voenda kunoripota nyaya kune imwe police station. Wozona kuti vanobatsira sei bhosi vakatotadzwa basa bhosi chirifu chaifana nge chichanda makadzi ekwa doctor bhosi uyo ngara acharamba achitojaira bhosi achatoona kuti ndakaramba ndichikutika pemba ndasitiu kana ndakaenda polisi ndichangonzi ayo uri murwere saka achazvijairira izvo saka chinoitika ndechekuti hanzi garai maita semadzivirira bhosi achazoramba achizobudisa pemba zvekuti achakwadza munhu anongozvona. Okay, kana anawo makadzi ekuti anorwara haafanira kusungwa here? Kana ane makadzi anosungwa but zvakafanana nekujera handiti kune rehab here kujeri kunogara vanhu vanenge vari vasungwa but vari varwere wepfungwa handiti kujeri varipo here saka iye kana ane makadzi acho anofanira kusungwa onogariswa kumarehab ekujeri. Okay. Murwere anenge achiratidza kuti murwere wepfungwa. Alright. Saka amai avo vanofanira nge vachinoripota imwe police station kana kunoona member in charge obvunza member in charge wepapolice station pavanoripota nyaya iyoyo yozokurodza kuti wene vafambisa sei panyaya yakafananiza. Aiwa tinotenda maita basa mukoma Langton Chingoma ingoti turudwe tibve. Ngati gweja Mainosta Trashe Gotora Joao
Steven Chipunza, Mdara Kampewa, Mdara Chipoko, Mdara Kwenya, Mdara Ngufani Chingoma, atizirangu achirata kwa Biamish, namkoma Bozi, namkoma Kanyamba Batabazi. Tinotenda muwe nezuva rinotapira mukoma Langton Chingoma paMajor Brown. Baba Isabel. Papa. Regati pekutenda kuvadiwa vaterere manyama. Vanotipasa manyemwe. Ndega ningosimbisa Dr. Kandishaya. Right. Na Terence Bobo, main actor. Kwanza na Mighty Shama. Bari pakuwadzana apa. Kwaenda kachibata kuti dzvi. Kwanza handina dambudziko pazvese kana ndakabata chimuti. Sure. Mighty Shama. Pakuwadzana. Tinotenda. Kuti pane vamwe vanenge vakangoteerera vasinga texte, vasinga foni, kozveta vari kutozama kufona zvichiramba. Asi one day rambai muchiedza. Makawanda vadiwa vateereri endi tinokudai mwa. Mangwana timbwera pomwe. Vanenge vachidaka kubata Baba Isabel kuti vasvitse nyaya kuchimuti munobatika sei. Icho kwadi mndarama wamukaseko wa Captain Misheki pa Vic Force chimutoka chibata ndinoziza uri kumhanya popo na mkoma wangu Supersonic ndinozoti kana muri pakaba chimuti munenge makachibata muri zvakanaka. Vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Peter Zulu. Po Rigiti Vu 18 minutes past 12. Kanyemba Bonzo na Boshongora timbwera pomwe kamangwana numba yemuonekedzano momento ya brillianto. Akakambo tiri kukarovera vabereki vese kanonziko vana vedu HLGM inzwa imunzwe.